ko ndakati ndizvifambira zvemumikoto ino yeYouTube ndikasangana necomment yakanyorwa kunzi Rebecca Mandaza ari kuti stand yangu #stand yangu. Ndikati aiwa ndini ndakapromisa kama stand paezve. Saka ndati achachuza between 3 mastand kuti anoda ipi, but mastand wawo 3 muchazomaona kana chikamu ichi chapera. Tsano, wambonzwa here kuti tava pa episode 4. Uposhi, piri, tatu, ina. Episode yechi4, Tsano. Matanga mdara. Episode 4 ndo chii ichocho? Episode 4 yemapopai zvena wangu. Mapopai. Ndimi vaya vanobhiliva kuti pane munhu ari kuti drawa. Hanzi anonzi animator here. Hongu. Eni magwara anondoti tave ku episode 4. Shamwari. Magwara anotaura zvakasiyana siyana. Unogona kunzwa mumwe achiti hanzi tiri 2D cartoon. Unogona kunzwa mumwe achitaura kuti hanzi life yatorarama inonzi Pajecha, mumwe unoti inonzi moments of Chii. Ungazviteedzera here izvi? Mndara. Gwaro rinoti vasingatendi vachakandirwa ku recycle bin. Isu yekutenda chagara pa Google Drive nekusingaperi. Chimboita inini ndongoramba ndingori padeni panapa zvangu. My Jillian. Chii icho chamakabata? Asi naye my donanzi. Masenya tochembera zvekuti hamusi kuona kuti ndakabata tsono. Itsono yandakabata vasikana. Tsono chai yamunoziva imimi. Ndo yandakabata iyi. Tsono yakakura kudaro here. Asi Jackson hembe dzaGoriathi. Kwete ndekubika nayo sadza kuita rekumona. Tida kumona sadza netsono. Ndozvatakuita mazuvano. Kubikisa sadza? Kumugoti wadii? Kwete kusona. Makantarasa mukona ngindidosona inini. Aiwa. Tsono iyi ndeyekumona sadza. Ndozvatakuita mazuvano. 2020 asikana tukumona sadza netsono. Aiwa. Ndakutadza. Vasikana, mungenda basa rekundibvunza mugoti mugore ra2020. 2020. Isi mazano takubika sadza netsono. Rikangoita mbodza. Tinorudunura zvedu totangidza pacha. Saka the 3 stands atakaona kuti Rebecca anogona kuchuza paari ndeaya. Pane microphone stand, braai stand, necandle stand. Subscribe baka. Ukasubscribe tichakurangarira kana takudonata mastand. Amenovamo.